Ndakazvarwa mumusha mvura 1985 muTasmania. Kuda naamai kugara kumusha chimanimani. Then amai vakazofa 2017. Vapa 2017 vasati vafa vakasiya vanyora information yekuti baba vako vanonzi Joshua Murori. Ndapedza chikoro ndakakura ndakazoenda kuSouth Africa ndikaita basa rangu ndiri ikoko. Ndakazodzoka ndakutsvaga musha ndikasvika. Ndakadzika mumusha ndatambirwa vana baba vakati pamusha pako apa village 1. Ndasvika village 1 takatanga tasvika masabhukuruzai takatsanangurwa baba vako vakafa, sekuru vako vaenda sei vakafa vese. Ndikaratidzwa kwavakaradzikwa vese tikazonzi no chitsvagai ngatifonerei mai Chimbarara tinzwe kuti vazive kuti vaita sei vauya mumusha. Ndikuvafonera vanga vari kuchechi. Tavafonera vari kuchechi vakanditi iwo inini takakumbira sekuru makore ekuita sei ekuchengeta takanga ndiri nherera zvasi zvakuda baba vaita sei vauya muna December nekuti inoshandira kuChipinge. Muzukuru wangu akati anoitsokei hapana problem. Tikabva tabva kudaro muzukuru akati sekuru hazvinetsi handei kwaDC tinotarisa kuti mari chikwereti chakamira sei. Taenda kwaDC ndokuona munda wakachinjwa wakaiswa muzita Chimbarara. Zvakafamba sei? Vadaro paya tikachita tochiita sei muzukuru akati sekuru hazvinetsi imi sekuru handi kupi kwamutare tinoverifya kuti stai ndizvo ere zviri kukana kuti vakaita sei zvakasiyana. Ndaenda kuprovincial kwamutare tikati aiyo munda uri kutaura kuti yakajai saka ndichi munda ndewenyu hausi muzita rani ndachengetai chimba. Tikanzi no pane zvakatoitika vanhu kupi vekudistrict asi muchinobhadhara ichi chikwereti chese ndobhadhara chikwereti chese. Tabhadhara chikwereti chese tikanzi endai munorima peacefully musanetsane navanhu. Kushora takauya tikarima pamunda. Ndakazoshandisira muzukuru akufuna kuti sekuru kuno kudaita sei ndakusungiswa. How come? Saka hama dzangu vana baba vakandiratidza pamunda pasiri pangu. Muzukuru akasaka ndakutonetsera kutoita sei. Kwasabhuku takavaudza nyaya tinondonyaya iripo. Sabhuku akati tanzi kudo musaita sei hamugadzise nyaya dzinogadziswa kuti ndiri kunetsa. Alright. Toita sei paya muzukuru taatoisirwa interdict yekuti musaita sei musaita any activity pamunda. Akaona muzukuru saka petarima pachadii tanzi achakwanisa kusvika pamunda kusvika tanzwa nyaya dzekumakotsi. Makotsi kuya kwakaendwa ndichinetsana nemuzukuru wangu ndichinyara nemuzukuru wangu kesi ikanzi dismiss. So nyaya ichikaya panapa ndeyekuti dzemunda ndiyazi. Pamwe vana baba vakandiratidza kuti munda usiri wedu. Saka hama dzangu ndauya futi nadzipana. Ane baba uchoedza? Baba hapasi ndine hama nambuya nanatiti nevamwe sandinapa ende nevanondinasa. Sabhuku no, it's okay. Land iri muresettlement here. Iri muresettlement here. Haisi mukumi wake. Right. Anonzi ndiani? Chimbarara Chengetai. Murumoi. Iwe ndiani ndiani? Efumo makoni. iwe ndimani? Ndima Chimbarara kwatochinga. Zita reni? Ndizvatikiti. Mazita wanisa. Matikiti makoni Chimbarara. Ine ndimuzima Chengetai Chimbarara. Anowandiwa pamangadzinya hama yekumumako. Zita rake rakazopinda sei? Zita rani? Remurumoi. Ndiye ari kugara pamunda ipapo. Amutsanangura zita rake remurumoi rakapinda sei? Kupinda pamunda apa. Again pamusoro ichakamira. Ria kajai ndiani? Yakajai ndi gogo wangu vakanga vari mukati mudzimai wasekuru wangu Philip
yemakore. So waste time this case is not under communal lands. It's under resettlement. Saka under resettlement, inohandliwa neMinister of Lands. Yes. But zvandiri kuona ndizvoti nyaya yakamboenda kukoti kai. Then yaenda kukoti chiri kunetsa ndechekuti mese mune macertificate of the same piece of land. Saka what it means, it becomes administrative now. Kuti yakuda kuti iende kuMinister of Lands. Minister of Lands yoita sei? Yochigadzirisa nyaya kuona kuti muridzi chaiwe wenzvimbo ndiani. Saka kana yadaro haichaendi kukoti kwaMagistrate, yakuenda kuadministrative court. Izwaizvombe. Why ndiri kudaro? Ndechekuti kana chinhu chiri iri muresettlement ndiye ndisina jurisdiction. Ndiye ndisina masimba yekuti nditore ndichita kuti iwe ndiye muridzi weland, iwe ndiye muridzi weland. Because zvinokondwa neMinister of Lands. Dai iri communal land, ndopanda kutaura sabhuku nditaure kuti mugano uri papi, sabhuku ndinotaura kuti apa ndopanda nezvo. Asi iyi resettlement manje iri muarea gazetted nehurumende kuti yakapiwa wani. Saka kunofanira kuine record yekuti munhu akambopiwa nzvimbo iyi ndiani. Then how come kuti 1 2 wanoita permits emunda 1 ine different dates, but whether are different dates kana hana, but the fact yekuti aka issue because how issue a permit map isina kutariswa kuti pa map pambori na ani. So it means kuti kana munhu apo issue map apo issue futi permit pane munhu aripo, it means pa ma records zviro kuti munhu aripo haasi kureflect kuti pane chi pane munhu. Saka now that munhu aripo because paperwork iri chi iripo, zvakuda kuti manje Minister of Lands yacho ichitote go back paground yo verify kuona kuti right muridzi chaiwe nzvimbo ndeupi. Because even mukatarisa apa makataurwa 29/01/25 29 January ka makatoudziwa court ruling iripo. Yes. Saka there was no reason for you to come here now. Yeah, because there was no reason kuti imi mauya kodi, because according to this court judgment a perusal of the papers indicates that both parties claim rights to the same piece of land. They both have documentation to allege their claims, which are from two different authorities, both vested with the right to distribute land and allocate the same. The applicant is a permit from just a road district council, while the respondent is a map and the receipt of a lease of an A1 farm, lease issued by the Ministry of Lands. In that regard, both parties appear to be having a clear right on the face of all, albeit from different competent authorities, which use different legislative pieces. This is not a matter which can be resolved on the papers, neither can it be referred to a full trial because of the administrative problems which are apparent on the face of it. Two authorities, both competent, having allegedly issued competent rights to either party. There appears to be a mishap with regards to the regulatory bodies. It is prudent for both parties to go to the respective regulatory bodies and have the anomalies dealt with there first, and if further disputes emanate, they can proceed to the administrative court. The matter is therefore dismissed with no order as to cause. Guys, all Minister of Lands. And it is no chapter from here, but from there, Maguita said. Ministry of Lands takati building yabuda ndobva taendapo Ministry of Lands. Tasvika kuMinistry of Lands ndopavanoti ndimi wanani ndataura kasisapini pandapusapini ndikandine pepa randinaro ndakabva naro kukoti zvikazi ndiripi pandavafa ndobva vaerenga pepa vaverenga pepa kati iya ndimi wekwachimbarira ndikati ho zvikati kune vakomana vari kuya panapa wachiti mudandi wedu nemapepa ari kugadzira zvaiti zvainazvo
wakasotombouya tikawarambira kuti hamubhadhari mutero kana musina pemeti. Saka vakomana vakazouya futi kumashure aine pepa yekuti pasina pakukoti asi rasina kufanana nekuti ndikatoona kogona kunga wakatora odi vasina kutora vhiri ini ndakamira zvino ngotite sei ibude. Saka ndobva ndaobva vachiti imimi pamunda penyu papo rinei because munda uyu mudiki diki munda uyu ndobva ndachivatsanangurira zvikati munda wenyu mudiki diki uyu papo rinei chiri pamunda penyu pa ndobva ndavatsanangurira ndikati ndani makore mangani gore rineri ndatava chi20 ichigara pamunda ipa tadivhelopawo tine maprojekti atinoita emiti zvakasiyana sezvatoita pamunda kasi vanhu awapindwa nejelasi vanhu ava wakuti kwazi munda nepa20 years vange vari zvamunofanira kuita navo yamutaura its word of mouth but zvinhu zvese zvamauta zvakuda pepa. Ministry of Lands dzokai kwavari wakunyorerei chii wakunyorerei mese ita Ministry of Lands kana Ministry of Lands pamunoenda imi ngaikudaidzei mese handiti yobva yanyora pepa rekuratidza kuti muridzi weland ndiani. Kana paine pakati penyu vanenge vada kucontesta decision iyoyo wochizocontesta akabata pepa ramunoiswa neministry of lands ndopaninya ngaasataure chete zvakuti vakamboya kuti put it nchi right kuti mimi munge muine something chame because right now mefranga munondishowa kuti pepa rakabva ministry of lands but now hapana, so you need to go back ngawaite chinhu chawo in writing and so that kana anocontesta against pepa rapakabata iye achapiwawo pamucharipiwa iye anopiwawo pepa iro ndingangotaura pamberi izwa izvi hapana chekutaura zvanda kutaura edu ndatidarira maone nenyaya iyi handiroba dare nedetermination yenyaya yenyu ndiriko uko kulenzi kana wataza iwo wanokwanisa kuti nyaya yenyu ngaiende kumberi kuadministrative chii court. Administrative court yochipa chii decision zvakaita iripi decision yacho iyi vakati kwasi pemutiro zvimira ika zvo izwai mbuya ngemuromo izwai mbuya mazwa judgment yati wanhu wese muri 2 mune mapepa ari authentic akabva kuma authorized bodies anobvumidzwa kuoffer mapermit. Saka nenyaya yekuti pakadaro zvakutaura kuti mimi vanhu muri 2 dzokai futi kuministry of lands inochigadzirise ichitarise kuti anofanira kunge aripo ndiani asikafanira kunge asipo ndiani. Kana wazvitadza wanoipfuudza yoenda kuadministrative court. Administrative court ndiyo yochipa judgment yekuti ndepawe. Saka chienda iko enda iko next case enda mese